Tinotenda. Kune vakaverenga philosophy. You cannot be a philosopher without having sat at the foot of another great philosopher. Amen. If you want to be a great man, you should have sat at the feet of a great man. We are called great Zimbabweans because we sit at the feet of a great Zimbabwean in our president. Panguwa ine ise zvataungwa nababa vakupedza ndichakumbira secretary for administration kuti vasimuke vataure basa ravakupiwa nababa kuti vaite tozopfuurira mberi comrade secretary. I'm sorry, Your Excellency. Vice President, I'm sorry, Muriese, Kwa Chitepo, I'm sorry, my ministers, negotiations, the Political Bureau, Central Committee, Vanababa Ozumea, the service chiefs, Edu, Hama, Neshaman, Nezuro, Dakatuma Basa, the President Edu, kuti ndibvunze munhu wega wega atinaye mupolitibiro kuti status yatingape mai Chitepo ndeipi. Ruzhinji tinogadzira CV nerungano rwese rwemunhu iyeyo topa kunhengo yega yega kana kuti toierengera kuti nhengo yepolitibiro isarudze kuti anoitwa national hero here kana kuti kwete. Panama Chitepo hapana akambotibvunza CV yavo. Patakati tokupa here CV zvatinoiziva pano matinonokera. Vakatanga kuti haravani rogiivega. Saka, Your Excellency, nhengo dzese dzepolitibiro were unanimous in the recommendation that the comrade Chitepo be declared a national hero. Thank you. Parana babano pambo yibwa. Saka also zorobari zvinoga kwai. Also chesh. Bari zvinoga kwai tibatsira nilosi also. Ngatisingetibe. Tinyatoradza kuti tiri kupenderera status yapiwa mai yenu zvizvoka tinotenda mai. Oh,
Anguwa ine icha kumbira akamirira mhuri yekwachitepo kuti vasimuke vape response yavo kushanya nekubatwa muoko kwataitwa naPresident redu nedeclaration yapiwa nemusangano. Professor Zengeri. Your Excellency President Robert Gabriel Mugabe, Vice President Comrade Emmerson Mnangagwa, ministers here present, pastors, bishops, and priests here present,